pamaushamisika mwakatiitwa uchipamudzi nunguhangani uti nemumwe munhu waitowaona yewo nguva uchingopinda mumereji wo patokadwa meseji baba iyo patoona unongoza Chiwenga akati zina basa Chiwenga hatoti zina basa kare panoti iwe ipotakola zvako yeso mbefano chiboyenda saka zvoda kukachamadza vanhu. Ina ndichika asi ndotochika kuchika kwacho nokuti ndokunotyisa. Ladies and gentlemen, tadzoka zvekare namutumwa Chiremba Madzibaba Masango. Madzibaba Masango is a permanent feature here. Takatozovapa mashares kumedia company yedu inonzi Zigo TV. Mutumwa togamuchirai. Aiwa, ndotenda kwazvo mukadi vateereri makadi mukomaziko nevateereri vese vanoteera paZigo TV kuti Mwari akutichengeta. Zvinokudzwa. Nyaya yatadedzera mutumwa nhasi haina kunyanyoreba. Inhau yekubatwa kwebasa, inhau yemapurogiramu avainawo pamberi apa, inhau yekushandirwa nekuponeswa kwevanhu muZimbabwe. Namba yamutumwa Masango muchaiona pachafamba vhidhiyo mbijana, muchaona namba yavo ichabva yabuda. So vanenge vachida kuvabata munovabata apa pamonzwa kuti zvakamira sei. Ndisandapinda munyaya yekubatsira neminamato yavari kupa vanhu. Ndangoti regai tipfuure neapa. Mutumwa Masango, pane nyaya yaApostle TF Chiwenga. Ndoziva kuti mina Apostle TF Chiwenga munoshamwaridzana chaizvo. Hatina ido ushamwari. Hatina ido ushamwari. Hamuzivani makavengana? Hatina kuvengana. Hatingavenge munhu asina chakanditadzira. Asi tiringotiwo tiri vanhu ngoti hatisati tataura tese. Asi tiri vanhu vaimbohedhana pamashure apa zvakanyanya. Asi chiitira chekuti mumwe anenge achitsvagawo kukura, saka ungabva wamushora zvakanyanya. Yes. Ndoona time yakapinda Apostle TF Chiwenga kunana 2014 ndikutojekerwa izvezvi kuti Madzibaba Masango ndoranga riri zita rega ranga riripo, nekuti ndo painzi pada kutukwa mapostori naChiwenga. Painzi ana Madzibaba Masango ndio vaituka Madzibaba Masango. Ndosaka kuti ndo paakasimukirawo napo achitaura mazita edu Madzibaba Masango chakati. Isu tenge chitiwo munhu anenge achita zvinhu zvake. Saka zita harizodzimwa naizvozvo. Kuroti kana Mwari akarinyora mubhuku reupenyu rinenge ririmo. Saka tinotenda kuti tichingowanzwa varimo vachitawo basa ravo ravari kuita. Nyaya yanda kudedzerai nhau yedivorce yaApostle TF Chiwenga yavakaanaunsa muchechi mavo, vakati vasiyana nemudzimai wavo wechipiri uyo wavasina nguva yakareba varorana naye. And mataurwa zvoitwa zvokunzi vanofana vakatorambana 96 hours after the marriage, kuti vati vakaita 4 days vari pamwe chete. Mamakainzwa here nyaya? Handisati ndainzwa zvangu, asi zvinonetsa ndechekuti anzi akagarira tsono ndiye anonzwa kubaya kwayo, kana akagarira munzwa ndiye anonzwa kurwadza kwawo kuti ndakabayiwa. Saka kureva kuti ivo vakaita, I think maybe idecision yake yokuti vazive kuti sei vazviita. Because isati kwanise kujaja munhu kuti wazviitirei, kandi wazviita uri wrong, kandi uri right. Because chikonzero chaakazviitira hakuna anozviziva. Iye ndiye ari kuzviziva muridzi wezvinhu zvipi izvozvo neakaitiwa wacho. Pamaushamisika mwakatiitwa uchipamudzi nunguhangani uti nemumwe munhu waitowaona yewo nguva uchingopinda mumereji wo patokadwa meseji baba iyo patoona unongoza Chiwenga akati zina basa Chiwenga hatoti zina basa kare panoti iwe ipotakola zvako yeso mbefano chiboyenda saka zvoda kukachamadza vanhu. Ifesto atanga atozviita ndiye mungatanga kutozviita. Saka tikuti isusu akanzi akagarira munzwa ndiye anonzwa kurwadza kwani kwawo, kana agarira tsono ndiye anonzwa kuti tsono ndagarira panapa harikandisimuke bozi yakandibaya zvisingaiti. Saka isusu kuti isusu Chiwenga ndiye ari kuziva decision yake, hatikwanise kumujaja. Yes. But zvinhu zvinogamuchirwa here kuvanhu vaMwari kuramba madzimai enyu amunenge makarora? Munhu waMwari asaiti munhu waMwari atoriwo munhu wenyama. Atoriwo munhu wenyama kuti zvipando zvinotoitika kwatiri kudai tisiri vanhu wenyama taizvara vana here. Totozvara vana kureva kuti totosanganawo nemadzimai. Saka isu ndipo pane nyaya dzekumba nedzechechi zvinhu zvakasiyana.
wanoona kofunga kuti munhu wese kana atori kumba anenge angopfekwa nemweya wamwari ita ringuriri aiwa pane kuti unongototi panapa ndiri kumba woita zvekumba saka isi kuti zvezvekutoti vanhu varambana hazvingakachamadze vanhu ini ndikatoti mudzimai wangu ndikatadza kutowirana nomudzimai wangu ndikona kutomusiya chikonzero chiripo nchekuti hatisi kuwirirana maitiro edu yes saka zvitadzise hazvishamisi kunzi munhu wamwari arambire mukadzi aiwa unorambwa mukadzi. Alright. Iwo apostoli yofingwa nemhari idzo dzavo dzavanoita dzinoenderana nemagariro evanhu mudzimba. So vamwe vangashoropodza mhari idzodzo vachiti dzinogona kunge dziri idzo dzinokonzera dambudziko ravo because apostoli yofingwa vanoti haubvumidzwe semurume kuroora munhu asiri mhandara. Kana wakaroora mukadzi asiri mhandara une mvumo yekumuramba. Ukabvunzwa kuti wamurambirei unoti nekuti iwe ndakaona kuti hausi mhandara kana ndakakuroora usiri mhandara. Umhandara munokukoshesa here zvakanyanya muchechi kwenyu kuti munotongoti mukadzi wese anofanira kuroorwa anofanira kunge atori mhandara chete ende kana asiri mhandara usanyanya uda kuzvinetsa nekuda muremekedzi. Kwamaziko chinoitika ndisakachita kuti munhu vakuru vakataura shona yekuti usashore chirema iwe usati wafa anseka urema waita sei wafa kureva kuti zvimwe zvinhu zvaunotaura uchikritisaiza nezvazvo unozopinda mazviri ndogara chitara shona yekuti wakawanda vamwe waita atoora vakadzi vechitu uchitopika mangwana pese waroora mukadzi wechitu saka isu tiri kuti isusu zvemhandara zvamukutaura nezvazvo imi kwamaziko vana vanhu wangano mukabvisa umhandara wakazororwa vamwe varume saka tikutaura makachena asi kuna vamwe vanhu vakatambisa vana vavanhu vakabvisa umhandara saka iwe udosirasiwa kuroora umhandara here wakadaro saa zvokuti anzi mhandara chizve zviyanditika zvaitetwa kudhara zvezvezvi mukore uno hakusisina izvezvi ana matuke vese baba ma1 saka ukatoona utoroora mukadzi wako wotongoti mwari mazvita mwari wotodzikamisa mukadzi upi iyeyo zvekuti anzi umhandara asiri mhandara usiri wakamubvisa baba totaura kuti totoenda kumberi totoataka chitozvara vana ona chitoenda kumberi. I actually think kana uri jaya maybe ungatoti uri jaya rakazvichengetedza handiti risina kubvira ramboroora kuti tino vanhu vari kuchema kuti kuna vanhu vakufambidzana nevamwe vanhu sekuti uzobatsira pamafoni apa anenge achitofambidzana nemunhu baba achitoti akazvibata iye kuti baba izvi ndiri kuaustralia ndine musikana wangu ari kuzimbabwe saka musikana uyu ndoda kuti ndimurore so tani almost 5 years musikana handizive kana kumubata kana anything pamiri wake saka ndikutofunga kuti musikana uyu baba ndimuchengetedze chaizvo ndoda kumuona akanaka handiteka saka kuti 5 years usikana akakugarira iwe sadza ita anenge aiti pamwe ndikumutumira mari mari haji mari hainana basa baba vanhu vanoda rudo handiteka saka isi kuti isusu ujaya hwakutaura nezvawoga ndipaunozotiwa pekwamutoraka wotozoona kuti hasisiri chi mhandara chikonzero iwewe ndiwakapasa nguva idzodzo kuti zviitikise mutowo iwoyo yes saka iwewe nyaya iripo ndiye kuti zveumhandara zvezvezvi ende tu zvekuzvibata kunzi ndiri jaya zvezvezvi zvakaitwa vanhu vakuru vedu vekudhara zvezvezvi handiteka waitwa mudhara munhu aiti waridziwa jira jena watizira paionzi tichaisa jira jena tione kuti shwanga iri mhandara here anga akazvibata here handimukona mukuru une hazvichaitwa zvezvezvi bozi yamabvanga handiteka njange mjake handiteka saka isi kuti isusu zvezvezvi nkomaziko zvakuda kuti iwe uchita mwari apindire bozi nyika icho ndemamiriro ayatoita unonosangana 12 years 13 years atoambuya handiteka asi muchimuona pamakore moti aiwa kachiri kamwana asi hasisiri mhandara chikonzero vanhu vazhinji vari kutarisa pamafoni vana vazhinji vari kubva vakopera zvinhu zvezvezvi vabva vangwarisa kuti asaka katimbozvitraya wandiri kuona handiteka kuti akutozvitraya zvinhu zvezvezvi aona kuti ndizvo zvikutoita nhai handikuona saka kuda kuti zvinhu zvedu kana kuti mamiri akaita nyika iko zvino kwete nyika yedu chete mamiri akaita world yedu yakanganisa vanhu nenyaya yeteknoloji tekinoloji yaendesa ya zvinhu pamberi saka vazhinji vakutoona kuti pane zviri kuitwa zvakati tasina kuti vakadzi vazhinji vari kutohura mudzimba umu kana varume vazhinji vari kuhura mudzimba umu chikonzero vari kuona mamwe zvimwe zvimastaira zviri kuitwa pamafoni apa ndikuona yes andikuona kuti saka murume anotodai amai baba vanotodai ona iye anobva atarisa zvirumba make obva aona zviri kunze obva aona zvinhu zvakasese kunenge zvakatosiyana akutotega ndimbotsvaga ndimbotesta nione zvinobuda sei andori kuona wamanobva wati chihude chinonaka chaizvo kudarika mumba aiwa nyaya yekuti chete munenge usina inyaya yekuti wapindwa neshave risiri right chete asi sazoti chihude chinonaka kudarika mumba inyaya yekuti wapindwa neshave asi icho chihude vanhu chinenge chinoanakira chaizvo aiwa chirimo chekuti
mari yekuba inonaka asi wakazobatwa inokuwadza atitokona sakura kuti chiwira unenge chinonakidza usati murume anokuda uri pamurume wako mukadzi murume anogona kukuda uri pamurume wako chikomba chinokuda uri pamurume uchingosiwa chete wotonzi iwe handikwanise zvatiuye kubva kuatiteka saka kureva kuti tinofanira kuchenjera zvise izvozvo mumwe munhu anodiwa mari dzimba dzakawanda chinji mukati mukadzi vamwe vachinji hatisi kudiwa chaiyo rudo chaiyo chaiyo mukomaziko kuti unyadza kudiwa kuti anove masanga unza kuti avasanga kuti chaizvo vanogona kugarira mari achabatana ndochinonzi chokwadi mutumwa mamereges vazhinji akamira nenyaya dzemari mari ingotadza kunzi ngoti usatongona patask kwavarumisa kana vakadzi vanenge ne mari mumwe murume anoteera futi mari kumukadzi saka usati imboita kuti vanhu vane mari vazhinji vachoka munomboita task kuti imbovigai mari moita mukuomiwa muchaita so unondipa unoona karekta yemunhu baba kuti ya umbonyebedzera kusvika kokuiviga sotenga unonhamo kuti baba kamama ndiri asi kubuda kumana zvinhu zvakambodzvanya ndipaona karekta yemunhu papo toti nhasi akwana katijene matemba kumana katijene mubora ndipaona karekta yemunhu munhu andakati ndakadzidza kaini saka wakanditambisira nguva yangu anditeka saka dai vasina zvidai ndiri palevel yakadai izvo shamwari dzangu dzaenda kudhobha you know that otoona kuti munhu haana future yeupenyu ane future kugarira mari saka mamarriages mazhinji edu akurarama nemari pasina mari anotofa aiwa mutumwa dzidziso dzamutumwa idzi ndosaka tichivadana kuti vataure pamatopiki akaita seaya vanhu munovafunga kuti tiri kufarira kungotaura about chiwenga oro nyaya dzinenge dziri trending asi kuti tinechida kumbochera muna mutumwa tione kuti tinobata here inonzi chi mvura yeuchenjera mukachera mugodhi munofanira kusvika kubata mvura anyway mutumwa tada kuenda apa pabasa renyu ramuri kuita basa reruponeso ndakaona muchigamuchira maititi kubva kunigeria makanangisa straight kunovaratidza duri information yamaudza maititi yanga iri yei nhau iripo ndiye kuti namaititi tangogara sekuirana kwatinenge ita mukomaziko ndomawirana ndinamaititi ini ndiri munhu anofarana nasocial media chaizvo saka kureva kuti maititi tine imwe program yataitoitawo yekuti vanhu vanotehwana naamai vakati wandei saka tine program yeduri yaita mbiri chaizvo kusejari duri riyairi saka takati kuti vauyewo vamboratidzawo vamwe vanamai namwe ana baba kuti pane zviri kuitika kupi kurugare kusejari saka this time vakauya kusejari kurugare kwataitira live yedu saka takaona vanhu vazhinji vatopona nazvo chiripo nchokuti isusu tiri mabhiriji anoponesa noyambudza vanhu saka tiri kutoona kutoti kune vamwe vanhu vasingatoziva kuti madzamasango ndiani saka ona tichienda mumaplatform akawanda saka takaona kuti patakatiita live yena maiti takaona zhinji vanhu vazhinji vakachifarira chaizvo saka kureva kuti mapurogiramu amukomaziko tofanira pachimaita ende anobatsira vanhu vakawanda yes so tiri kuona kuti maitiro tikaita namaititi nemaitiro tikuita kunoku zviri kubatsiridza vanhu yes isi tatochipatara chihombe chiri kubatsira vanhu kuponesa vanhu yes saka ndakaona zvakakosha kunge tichiti tikaenda apa tichiita zvinhu izvozvo yes ukuwaka ukama nevanhu ndikupaona saka matambudziko ari kuuya nevanhu vazhinji vari kuuya kwamuri ndeapi matambudziko mamarriages etano zvaiyayo nyaya dzemamarriages idzodzo nyaya dzekurwara kwevanhu nyaya dzemadzinza ari kutambudza vanhu like ino ndandine amai oda kuti muzoita vhidhiyo nao tichakumbira tonzwa kuti vanoda here nemhuri yekwavo vari mukadoma amai vo vakauya kusejari vachirwara zviri serious vane 2 years vachirasika njere nekuzvimba makumbo nedumbu takavaitira minamato in 2 days vanga vapora 2 days makumbo atanga kutodzikira zvasi tanyanya kudzikira zvene kuti aperere asi munhu akutofamba munhu anga 2 years munhu iye akaenda kumaprofeti akawanda ane mbiri munomu akaenda munhu iyeyo zvokuti kamuburitsa panapa paprogram panapa chero vakatombomitira munhu amatino vakamubatsira ndoziva kuti ndiwo amai vaye vatakatadzirira kunoko hazvirevi kuti havagone mamaprofeti asi chiripo nchokuti zvote zvinenge zvine mazera 2 munhu vaprofeti vazhinji vane problem yekuti tinogona zvese zvimwe cho vasingazvigone saka usingagoni ugara waudza vanhu kuti chandichigone chandogona pamai vakati ndakayambuka kuzambia kasingaperi bcause ndikuna hama dzavo zhinji asi nekuda kwekuti takaita zvinhu zvakawanda zvatikaita saka patoti maprogramu aya anototi umwe munhu one day andoti ininika ndikambona madzamasango aita program yega ndimboenda kuedza saka kurati vanhu vari kutenderera kwakasiyana-siyana vachidzoka kuponera padhuze kuti munhu anenge ayambuka naunana zambia kupi asi oziva kuponera parugare muno muharare saka amai tiramboita kuti tichakumbira tinofanira kuti timboita nawo program navo
vamoona mapictures avo kumashure nekurwara kwavaita. Asi Mwari akavaita zvakanaka. Tine minamato takavabatsira navo vakaburitsa zvinhu zvakasiyana-siyana. Munhu anga asingadyi madomasi aiburitsa mabhora emadomasi. So yes, mabhora emadomasi. Saka vaziva kuti vanhu vanoroyi vane zvinhu zvakasiyana-siyana. Varoyi vari dangerous. Saka isu tikuti vanhu vari kuita matambudziko iyayo ekupenga, dzimba dzichinetsa, mabasa, nhau yekulok senda futi hatisi kuisiya. Zvimwe zviri kuitwa zvipi izvozvo. Nana back to sender tiri kuzviita. Like tikurudzira kuti vanhu vakaenda kumakuva uku kana kumamisha chiri kumaholidays kunofamba kana vakudzokera kumabasa ngavaite kuti vatange vaenda kunoona mweya. Holiday atakutopindana nayo. Holiday tatopinda mairi kudhara. Boss tatanga kutopa minamato kuvanhu kudhara. Vanhu vazhinji tatanga kutopa minamato vari kutofamba kuenda kumaholidays. Yes, saka tikuti isusu vanhu ngavazive kuti kune vanhu vanoshereketa, kune vanhu vanoroya, uroyi huriko baba kwete mbichana. Yes. Mutumwa, tichivhara ndoda kuti mungotiudza about maprogram ari pamberi apa. Maprogram ari pamberi mukomaziko tine nhau yekuenda kurova gweru yatichaita musi wa14 svika musi wa16 tiri mulova gweru. Gweru yakuda naye zvekare. Tiri mulova gweru tichapa mugweru town. Toenda kunonzi kurova gweru. Murova gweru ndima tichange tiri kubva musi wa14 svika musi wa16. Tiri mulova gweru. Asi chata tuti kudedzei mumbosvika paground. Mumboona mumboipama futi timboona basa tutanga kufamba bhozi vanhu vada kuponeswa takaramba tiri muno muHarare kuna vanhu vasina mari vari kuna narova gweru asakwanisa kufamba kuya kunoko vari kuna nagweru munana kwekwe nzvimbo dzakapoteredza idzodzo tiri kuti aiwa varangarirwa namutumwa Masango ngavauye ikoko tine urongwa hwekuenda kupi ikoko kurova gweru. Asi chata kudedzei mukomaziko vanhu vamboona kuti madzibaba vanosumudza sei. Isusu kana tatumwa naMwari tapabasa tienda pabasa. Ndine mumwe murume anotedza program yenyu so akanditanza maba mutumwa nokuterai pesi pamuri ndakaburidza naziko. Saka ndine imwe nhau yekuti inondiponesa ndakangoterai shoko rame muchitaura. Anzi ndakatanga kuona zvangu zvichiita se zvichiita. Chiri pamuita malive yenye Facebook yayi ndikaona zvangu zvichiita se zvichiita kureva kuti panapa ndoponesa vamwe mukomaziko zvakanyanyisa. Asi kuti lova gweru yaita se yarangarirwa ende vanhu mukomaziko vanotenda zvakasiyana-siyana. Isi kuti munhu usatuke munhu waMwari kana usingamutende. Ingobuda ingoona ubva wabuda. Unoenda kuita zvako bozi mutasa vanhu kupona. Ndotenda. Ndabaona. Ladies and gentlemen, mawanzwa mutumwa Masango manamba zawo ndo ari kubuda pa screen kana muchida ma one on one kune ma free koita ma one on one futi ma private kune kuchechi kurugare ndoko wanenge warisika mukafonera namba inopiwa full information yese. Mutumwa maita basa manene. Makomborewa mukomaziko ndotenda. Never assume that you are the best. You are lying to yourself. Don't criticize that man of God because he doesn't preach about that and you preach about that and that one doesn't preach. No. Different messengers are given different messages. There is no perfect church. There is no perfect ministry. You will never find it. Move around. The day you find it, you let me know. That I finally found that perfect church. I found it. Are you still perfect? It's not perfect anymore. There's no church like that. So stop looking for a perfect church. Where are there no problems? Could be. Where?